In a powerful address during a memorial service for his uncle, Mr. Chamisa in Gutu, South, Award 23 on Saturday, October 27, 2024, opposition leader Advocate Nelson Chamisa shared an unwavering vision for change in Zimbabwean politics. His speech resonated deeply with supporters, signaling the launch of what he termed an unstoppable change cyclone. Sanapinda mashoko atinoti aiwa Nelson Chamisa uchidzoka muchiraundi, uchidzoka mugemu, tichiona kuti aiwa vanhu vachitarisira kuti akuchilonja his political movement. Sanapinda mashoko amudanyiko pana kuti subscribe or like or turn the bell icon. Tipina pana mazumi anyora achiti Chamisa expressed unwavering confidence in the momentum for change, asserting, ZANU-PF cannot stop the wave of change. There is no going back. Nobody can arrest change. His determination was clear as he urged supporters to remain hopeful and resilient in the face of adversity. We have gone past the era of political parties, he continued, reinforcing his vision for a unified approach to national issues. We are singing a new song for change to Tangira Ipapo going forward. By declaring the emergence of an unstoppable change cyclone, Chamisa not only honors his uncle's legacy, but also galvanizes a movement towards what he describes as an inevitable transformation in country's governance. Domashoko anotoona Nelson Chamisa anopindura achitaura achiti aiwa vakomana veThe ruling party weZANU-PF havakwanisi kuriga change, havakwanisi kutomboti stopa, havakwanisi kutimisa kana chingadesa change munyika yeZimbabwe, achinyatsokuuya kuti aiwa ari mheno zvaakaronga kuti hameno mastructures kana kuti political movement yaari kuda kuuya achilonja, yatiri kuda kuona kuti aiwa vanhu yavari kubhilivha kuti ichange iri very effective kuti ikwanise kudonetsa the ruling party. Tiudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Mira comment section medu, subscribe or like and turn on the bell icon.